Ndawanashamwari akandida nisingaziwi akandifuwa nerudo akanisunga kwari moyo wangu wasungwa nepfundo rora kasimba Jesu ndiri wako ini uri wangu narini ndawana shamwari yo shamwari yakandifira andi upenyu bachete asi akajipira jendi nazo andi zangundaka muchengetera moyo simba upenyu zesende zake narini ndawana shamwari akapiwa masimba ese kundichengeta munzira ino enda kudenga mbiri kupenya yokuti indisimbise gandirinde ndisewenze pambe rindo zorora ndawana shamwari inemutsa idinerudo dimutungamiri kwaye ane zero nesimba kuna iye anondidandino wana masimba korufurunga kuriye ndiri wenyu narini ndawana shamwari inemutsa idinerudo dimutungamiri kwaye ane zero nesimba kuna iye anondidandino wana masimba korufurunga kurire ndiri wenyu narini kuna iye anondidandino wana masimba korufurunga kurire ndiri wenyu narini korufurunga kurire ndiri wenyu narini. Nina muponesi anoshamisa anondishamisa ini anondiwiga mubakore nombo kunenzizidero faro anondiwiga mubakore nombo rino visa nyota yese awiga upenyu muruna rwake ofukizane ruwoko anondifukiza ini dina muponesi anoshamisa anorerutsa mitoro anondimisa ndizoteneki ndiye anondipa simba anondiwiga mubakore dombo rino visa nyota yese awiga upenyu muruna rwake ofukizane ruwoko anondifukiza ini nguwatese anondikomborera ndozanzwa nembiri yake mbiri kuna mwari ndo
ndinobvisa nyota yese aviga upenyu murudo rwake ofukidza neruoko anondifukidza ini kuti ndapfeka mbiri ndozokwira tokumba naye makore ruponeso rudo runoshamisa toimba tese kudenga kuti ndapfeka mbiri ndozokwira tokumba naye makore ruponeso rudo runoshamisa toimba tese kudenga anondiviga mubakore dombo rinovisa nyota yese aviga upenyu murudo rwake ofukidza neruoko anondifukidza ini anondiviga mubakore dombo rinovisa nyota yese aviga upenyu murudo rwake ofukidza neruoko anondifukidza ini anondifukidza ini anondifukidza ini anondifukidza ini. Kwazwai wadikani kuchirongwa chedu Family Matters. Toda kutenda Mwari mukati mezuva ranhasi nekusangana kwataita tiri vanopona. Nhasi tine nyaya inopisa yatinoda kuti titaure nezvayo mukati mezuva ranhasi as a follow up kune dzimwe dzatakambotaura mazuva apfuura aya. But ndisati tapunza dende ranhasi, regai ndikutaurirei kana kuti musangane nevatauri vatiri kushanda navo mukati mezuva ranhasi. Totanga kudivi rerudyi rwangu. Makadiva vadiwa vatariri vatereri, ini ndinoitwa advocate Nyaradzo Maposa. Toda kutenda chose. Next. Makadiva vatereri, inini ndinonzi Edmund Maputi, ndiri engineer uye ndiri elder munzvimbo yeBelvedere. Tinotenda. Next. Makadiva vatereri, tinokuchingamudzai zvekare kuchirongwa Family Matters tina Sinyoro naGono nesuwo tichivabetsera. Zita rangu Mrs. Chinengo. Tinotenda chose. Yes, touya pana. Tinokukwazisai vateereri mukati mezuva ranhasi. Ini ndinoitwa Gogo Mupunga. Tinotenda chose. Next. Tinokukwazisai vadiwa vateereri, ndinoitwa Paidamoyo Saurombe. Tinotenda chose. Tatenda. Maita. Yes. Kwaziso kwamuri hama nehanzvadzi. Ini ndinonzi Watson Mbiriri, ndiri mufundisi uye ndiri bhururu waSinyoro. Toda kutenda chose. Ini ndoitwa Pastor Francis Mbira, ndini sahwira waGono. Ndinozikanwa nekutamba nevanhu vakangwara vakachenjera. Mukati mezuva ranhasi vana vaMwari tineni issue iri a follow up. Takadiscussa kuti iko mukati memichato, mukati memazuva ano ekupedzisira muri kusanganikwa nekusavimbika kuripo. Takadiscussa last time tichitobvunza Gono kuti Gono kunyeperwa here kana kuti chinyi. Tikaona kuti iko idi nyaya iyi irimo zviri kuwanika. Asi as a follow up to that, takaona kuti zvakanaka kuti iko timbodiscussa mukati mezuva ranhasi kuti zvaitika, but what can we do kana zvaitika zvatozikanwa, pamwe pada kubatwa, pane zvaonekwa, zvobva zvatoestablishwa kunzi iko no pakaita unfaithfulness mukati memuchato. Kana zvadaro, what do we do? What are the steps that we can take as a way forward mukati meupenyu, tichinzwisisa nekuziva kuti iko
nyaya iyi inodzimba, nyaya iyi inorwadza, inokonzera kunetseka kuvanhu vakawanda mukati meupenyu. But pafamily matters hatina zvinoera, tinodiscasa zvose nekuti tinonzwisisa kuti iko zvinhu zvizhinji zviya zvatinoavoida kutaura, zviya zvinonzi yuwi hazvitaurwe, izvozvo ndo zviri kuparadza mhuri dzakawanda. Saka pafamily matters we talk about everything and anything kuti iko mhuri dzibatsirikane, tiine background kana kuti tiine kakutenda matiri kuti iko mhuri ikangonaka kunamata kunofadza. Mwari achitikomborera achititira zvakanaka. Saka mukati mezuva ranhasi Gono, tinoda kuti titange nemi mukati mezuva ranhasi. Paita dambudziko rekusavimbika mukati memhuri. Ndakachida kuti ndizive kuti iko what are the usual options kuvanhu. Maybe tikati chimwe chete. What are the usual options dzinosanganikwa nevanhu, zvaitika, zvabatwa, zvaonekwa? What are the usual options? Gono, tibatsirei papa. Tinotenda sinyoro sekutaura kwamaita nyaya yacho idanda rine majuru kana kuti idanda rine masunzi. Rinorema kuritakura nekuti rinoti kurema woti kurumwazve. Zvese zvinenge zviripo. Ichokwadi kuti inyaya inonetsa zvikuru kwazvo kuti tinyatsa kuitseketudza kuti tione kuti zvino ingatakurike sei. Kana paitika chinhu chakadai, chinhu ichi chinhu chinokwanisa kusiya munhu ari mukati mekudzedzereka, staggering and looking for balance and self identity kuti ko ini ndimbori hani muupenyu hweuyu. Ndaifunga kuti all along ndiri kuziva kuti tiri vanani, asi panenge pakutoda kuita kutoti titotsvage a new way of identifying kuti titozivana patsva. Saka nekuda kwaizvozvo zvinonetsa zvikuru kwazvo. Saka chimwe chezvinhu zvinogona kuvepo, mumwe munhu anogona kuti kana zvakadaro ina handingagariri zvakadai, ina handingagariri zvakadai, wandinyadzisa kusvika pekupedzisira, ndinofambira pai, ndinofambira pai. Iye zvino vanhu vese ndo nyaya yavari kungotaura mawhatsapp mesomo, ndo ingori nyaya iri kuchechi, ndinofambira pai. Saka mumwe munhu anogona kuti kwete zvandikunda zvikuru, kana kuri kwekuti zvadzokorora ndo painonzi paya ukaona gudo rakutota mahobi mubvumbi wabvira kure. Saka ndechimwe chezvinhu zvinogona kuzosvika mupfungwa dzemunhu kuti ati vakamboonana havashayani, pobva pangoti azvuwa sanzu rake azvuwa rake. Saka inyaya inogona kusvitsa pakadaro, tiri kuwirirana vadaro, handiti ndizvo here? Nekuti iko vanhu vaMwari, ndandichida kukutaurirai, handifungi kuti kune chimwe chinhu chaungaita kana uri murume, kune chimwe chinhu chaungaita nemunhukadzi zvinoenderana nekukochaniswa naye beyond that kind of a thing. Chekuti iko mave nebonde nemunhu iyeye wazvibatanidza kwaari, asi une mumwe waumbenga wakabatanidzwa naye. Saka nyaya iyi inyaya inodzimba. Musaitore senyaya yekungoti iko inotaurwa mukombi vanhu vachipfuudzana kuti vakazopomba kakwanhingi. Aiwa, imimi pakuzvitaura, pakuzviona, munogona kudaro, but aitirwa izvozvo pane dambudziko riripo. Saka we are taking this very seriously mukati mezuva ranhasi. What are the other usual options dzinogona kuitika Nyari? Maybe ndinogona ndiri kufarira kuti muri kuti ma-usual options, kurawo kuti mumwe nomumwe anogona kuzvifungira zvaanofunga, kwete kuti tiri kuzvikurudzira. Asi mufundisi, zvinoitika iyi nyaya inorwadza, ndofunga munorangarira ndichitaura the other time patakambotanga kudiscuss kuti inyaya yeadultery, inyaya iri the most painful next to loss of a spouse.
Alright. Saka inorwadza zvakadaro zvekuti munhu anogona kusvika pakugumirwa nepfungwa. Alright. Kana agumirwa nepfungwa tokuudzai zvinowanza kungoitika zvatinosangana nazvo. Pana baba vakaudzwawo vaishanda kutaundi vane mukadzi wavaigara kumusha. Baba vanokuudzwa kuti pane mafambiro ari kuita amai atisiri kunzwisisa ndokubva vadini vaita zvokuseta trap ndokukurumidza kuuya paweekend for sure vachibva vatosangana nemunhu vasangana naye kudaro havana kana vatombofunga kaviri vakaenda vakandotora demo vakatoti ga murume uyu izvozvi handichazoti vapedza here jail term yavo asi vakatoenda kupi kuchikurubhi saka ndoimwe option yemunhu anoti kana zvadai I cannot live with thinking kuti there is a man anga ane mukadzi wangu saka anobva atoti rega ndimuuraye. The other thing again kuti regai ndizvisungirire uyu ngaafe kana kuti ini ngandichifa kana kuti nangu ngandife nekuti shuwa zvandaitirwa ndo mashura mubani pano saka ndo mamwe maoption anoita vanhu kuti kudada kuuraya munhu wachona so that the pain goes with that kana kuti iye anoti regai ndidini beta ndizviuraye. Alright. Musakanganwa kuti iko idi shuwa patiri kutaura nezvema-usual options handindizvo here ngatitariseiwo zvakare kuti iko kuchechi tomboti kuchechi gono wakaunganirwa uri mai veruwadzana handiti muri kuona nayo cheripo kana kuti iko uri mai dhoka pada ndiwo unotoimbisawo pamwe pacho ndiwo unotoparidzawo pamwe pacho uyo anoparidzawo zvoitika zvinenge zvaitika in the public arena handiti muri kuona saka muri kuona here kudzama kwazvo kwazvinenge zvakaita maichinengo what are the other usual options dzinobatwa nadzo nevanhu. Alright, ndachida kutaura zvakada kurerekera kune zvataurwa naDr. Mbiriri kuti umwe anobva atoti ini zvaperera pano. Alright. But ndachifunga imwe usual option iripo ndeye separation for a period of time. Vamwe vanotongoseparate. Not permanently, not kuseparate permanently as in divorce, but kwekuti regai ndimbo tsvaga kwekunge ndiri pangu ndega ndichifunga nezvazvo kuti ndoita sei. Ndinoda vanhu vazhinji vanoconsider that saka zvinenge zvakungozoonekwa kuti anoenda nevana ndeupi for that period kana vari vadiki maybe vomboenda namai vanhu vombowana gap rekuparadzana so that vanogona kuwana ample time yekunyatsomeka a meaningful decision. That's another option. Ndiri kurangarira gono pachitaurwa nenyaya yakadai so kune rimwe dare randakambodedzwawo mukadzi wechidiki angaitirwa izvozvo nababa zvikanzi ndakuenda kumusha kwedu saka musha waida kunzwisisa kuti iko zvamboita sei mashoko akagona kungotaura ndezvokuti ndinoda kumbonozorora tiri kuseka nhamo serugare it was so serious zvakadaro zvekuti ko vanana sekuru vananani almost shed a tear kuti iko regai mwana aita sei ndiri kuda kuedza kutaura kuti iko zvinhu zvinodzimba zvinhu zvinodzimba akazviita anogona kuona sekunge kuti iko no zvakaitika ndo zvinongoitika but ukazobvunza akazviitirwa pane nyaya ipapa Saurombe. What are the other options? The other option inogona kuitwa nemunhu anonga apindana netsekwende yakadai ndoiti tsekwende nekuti tsekwende vamwe vanoti hapana kwandinoenda ndinogara ndinogara asi mukugara vamwe vanochiita machoices mukugara imomo zvandiri kugara kudai pastor makazozvinzwa here baba vekwangu vari kudai sister makazozvinzwa here wese waasangana nayo ndiyo chii ndiyo nyaya ati ndinogara asi mukugara kwake anofamba ichiudza wese waasangana naye akutoiti iyi ndo healing process yaani yangu vamwe havatongogumiri mukuudza wese waasangana naye vaakutora mafoni pane kabhatani kanonzi kalive kaya mazuva ano ochienda palive ipapapo 3, 4, 5 hours aripo pafacebook ari kutaura nyaya yani nyaya yake endi vamwe havasitongogumiri mukutaura iye nyaya yake chete akutoenda ichinobuditsa nemurume wacho kana nemukadzi wacho azviita sei azviita achichitora mapikicha achichibuditsa mavhidhiyo ndizvo zvavakazoita baba vekwangu vaya mai vekwangu vaya ndo zvavakaita sei zvavakaita social media yese mumagurupu vanhu vanzwa
vamwe vanozongoendawo vechiti apostaiwo sahide ehe vochizviita chipoko ghost kuti iyi ndo nyaya yangu, asi zvinonga zvaita sei zvazara. Varimo havabudi, vanoda kudhila nazvo varimo, asi kamudhiliro kacho kanonga kechiitwa nazvo kanogona kudaro. Ende chimwe chinhu chamunoona ndechekuti iko vana vaMwari hanzi kune inonzi digital footprint, handiti ndizvo here, kuti iko zvawaisa pasocial media zvikabatwa zvikacherwa zvikaiswa mugaringiro rekunzi iko zvasvika tazvigamuchira tazviona, handiti ndizvo here. 30 years down the line vanhu vakada tunhu twekugadzira tumapikicha twokudini vachinyora zvavanonyora vanotora vanovhovhomora ikakamo, handiti ndizvo here. Saka that's permanent watozviisa ipapo. Sure maoptions atiri kuona, handiti ndizvo here. Yes. Imwe option inogona kutorwa kana dambudziko rakadaro rasangana naro mumba ndeyekuti kare vanhu vaienda kune madzitete sekuru kutsvaga advice nenge rekuti dambudziko iri harizi nyore sekutaurwa kwezvamboita kuti riri padhuze nekufirwa, it's so painful. Asi unotoona kuti vanonyanya afetwa nazvo kazhinji ndivana baba. Vana baba ndo vanobva vati dambudziko iri rikasvika immediately anongofunga kuti ndikangouraya kana kuzviuraya. Saka counseling inobatsira zvikuru. Tumboona munhu waunotaura nawo. Mukwasha wangu uyu ataura kuti unogona kuenda uchinotaura uyo uchinotaura uyo. Handifungi kuti munhu anoda zvekunge achifamba achifukura hapwa, asi anenge ari kuona weye kuedza kuririsa. Saka zvinoda kuita confine, kuenda kana kuvafundisi kuna tete kana macounselors chaiko anokuita kuti pfungwa dzigadzikane zoti zviite nane. Ndiyo option inogona kutorwa kana tichinge mawirirana. Alright, toda kutenda chose. Now tatichida kuti iko timuvhe asi gono anga vaine dama ravainaro, but ngatimbotarisai kuti iko zvaitika izvi what should not be done. Ndezvipi zvekuti iko idishuwa nyange zvaita sei, handiti muri kuona izvi hazvifanirwi kuti zviitwa. Tichaona kuna gono vanga vaine dama ravainaro, vamaputi zvakare vanga vaine matama maviri matatu. Alright, ngatitange navamaputi. Sure. Rimwe dambudziko rinogona kuitika ndikada kuzviisa kana kuscience, vanhu vanobva vaita scientific. Kune mumwe murume anonzi Newton akati kune imwe law inonzi for every force there is an equal and opposite reaction. Saka mumwe anobva ati kana ndaitigwa zvakadai saka rega ndiitewo. Anziwo kuti zvinogwadza sei. Saka ati no kana ndasundiwa kudai rega ndidzoserewo force yandapuwa nayo. Right? And then rimwe dambudziko rinogona kuitika, unogona panoita inonzi kana cold war treatment. No reaction. Zvaitika but no reaction. Ari kuita every day as if things are normal. But ndoona sekuti pane zvambotaurwa nevamwe vadare inozooneka zvayo kumberi yakumanifesta. But munhu anogona kutoshaya kana kuti zvaitika ongonyarara zvichibuilda mukati. Ndo zvandanga ndichifunga. Ende hazvibuilde mukati meuyu iwo mauri iwewo ari kuregerera kana kuti aona kana kuti akanganisirwa zvinobhiildawo zvakare mune uyo. Unoziva kuti mwana pane pamwe anoti zviri nane kurohwa nekuti ikushuwa aita jambanja pamusha mama wangosvikotizira, handiti muri kuona. Saka I think pane nyaya ipapo. Ngono tibatsirei tinzwe kuti iko tingaita sei. Nyaya yatiri kutaura inyaya inokwanisa kusimudza hasha zvakadaro kana zvichinge zvaitika zvakadaro zvekuti panguva iyoyo yekuzviziva kana kuti yekuzvibata, dzimwe nguva panogona nga patomboita nguva paine fungidziro, munhu achitaura kuti handizvo uri kundinyepera, uri kundipoma. Saka dzimwe nguva munhu paanozoti nhasi ndazozvibata, panogona kubva
pakuchiuya nezvese zviya zvekuti waimbonditi Alright. ndiri kukupuma uroyi wausina yezvi ndopanotaura unzi orarong orarong wanga uchiramba zvino nhasi urikuona. Saka nekuda kwaizvozvo ka panogona kusimuka hasha. Mukusimuka kwehasha pane zvimwe zvatombotaurwa. Ndo pamunoona kuti rega nditaure semuenzaniso wezvimwe zvatinomboona musocial media zvekuti zvikuru sei ndinoona sekunge vakaita sevechidzimai vanobva vaita kuungana kana kudaidzana dziri shamwari here woona uyu achipondwa senyoka yapinda mumba mumwe mudzimai uyu ari kunzi iwewe munhu wandinotamba naye kutora murume wangu unoona achidamburwa hembe muri kuona zvinhu zvinoitwa nevanhu izvozvo izvi asi ndinofunga kugadzira mamonya echikadzi kuti ende tinomudzidzisa vanhu voenda mandimba emadzimai. Saka ndinoona sekuti chazvinoshatira ndechekuti munogona nga muri kutotangawo imwe nyowani nyaya yanga isipo bapesana nekuti zvine zvazvinorevawo kune vemitemo vanogona kutiudza kuti zvinorevei. Uye pamusoro pezvo hatigoni kuti nyika yese muchapinda muforo mese madzimai ari pasi pano muchapinda muforo kungodanana nemurume wangu hadanani naye muri kupaona. Kana iwe uri kutadza kupinza wako uyu muforo ari 1 ungapinza here nyika yese muri kuona. Saka ipapapo zvinhu zvinoitika nekuti munhu arwadziwa asi zvinogona kutokuparamurira zvimwe zvanga zvigere hazvo. Saka maybe tatosvika panyaya tiri kutaura kuti ndo zvimwe zvinhu zvekusaita saka tatopinda munyaya yakanaka. Titsigire nevhesi ndofunga. Tikatarisa vaefeso chapter 4 verse 26 inoti tsamwai asi murege kutadza. Mukutsamwa kwako, mukugumbuka, mukurwadziwa, mukunetseka, bhaibheri rinoti watsamwa rega kutadza. Chiri kunzi kutadza ichi zviri kunzi don't do things that are foolish. Usaita zvinhu zvaunozoregreta, usaita zvinhu zvichatoita kuti situation yacho itokura yambenge iri problem, now it's a crisis nekuda kwezvawazoita. Ende vanhu havachatotaure nyaya yako, vakutotaura zvawaita kuti warowa munhu yako yayatozosiya yakumonera iwewe manje. Saka bhaibheri riri kuti kugumbuka tinogumbuka nekuti kune zvinogumbura asi mukugumbuka kwako don't be foolish. Nemamwe mazwi zvafanana nemunhu ari kugeza parwizi, ndiwe kausina hembe benzi rouya robvuta rotora hembe dzawakaisa ronanga kumashops, handiti muri kuona ibenzi, handiti ndizve. Saka pamunosvika pamashops anenge asina kupfeka ndiwe, handiti ndizvere. Saka vanhu pavanoti bata ibenzi havabate uyu vanobata ani iwewe. Ukada kuti aiwa ini zvonzi hamutevedzere zvebenzi isaibvi pauro rimboteramira. Saka maybe gonova rikuti iko mukuona zvinhu izvi let's not be foolish. Handiti ndizvere. Ndofunga chinhu chakakosha ichocho icho. Ko chimwe chatingati iko let's avoid this kana izvaitika izvi. Yes. Toti sister Nyari, toti mai Chinengo. Yes. Ini ndingangofunga zvinhu zvitatu zvokusaita. Chekutanga, usaenda pasocial media uchizochiposta kuti honai munhu uya zvino. Tisakanganwa kuti maactions emurume wako kana kuti emukadzi wako is a reflection on your choices. Nekuti kana iye akaita izvi murume wako aita izvi, vanhu havachatauri kuti ndiJoji, vanoti murume waLucy akaita izvi, watopindawo munyaya yacho iyoyo. Ende kazhinji tonoti kana tichiisa marelationship edu paFacebook kuti gurumwandira rese rizvione, handitika uchaona kuti you feel obliged to keep on updating them about your marriage. Kuti pamunofara ndiwe watoposta, pamatotsamwisana ndiwe watoposta, vatoone right yekutoziva kuti saka ike zvino zvaapapi zviri papi. Saka takanzwa kuti makanyandurana. Saka siyana nezvesocial media nezvoka. Chechipiri ndechekuti siyana nakuenda ndodza mai vako kana vakoma vako. Aisha usaenda ikoko. Zvachitaurwa zvazva kuti enda kumapasta,
enda kuma-counselors enda kwakati kuti dust rimbosetla. Why? Nekuti ukauya inini ukaudza sisi vako kuti George ndo zvaakuita, George ndichagumbuka naGeorge kusvikira chigumbu ichocho kusvikira ndamwe muvhu, ini mucharegererana muri vaviri, asi inini handiregererani naGeorge nekuti hatina ukama wambotaura napasta uya kuti munozosangana muchizowirirana henyu muri vaviri maita counseling. Saka chimbomira kuudza hama dziri close, no matter how close they are, wait for the dust to settle. You will see the words to use and who to tell later. Dzimwe nguva zvimwe zvinhu hazvitotaurwi nekuti zvakatogadzirika zvikadini zvikapera. Chechitatu, siyana namaloya, musauya kuofisi kwangu zvokuti I want a divorce, I want jawandisa zvaita zvabhohwa zvagumbura shuwa tazviona. Don't be the first person to come to my office kuti I want a divorce. Kazhinji auya kwandiri ndongoti chimboenda undokolekta madocuments akadai handitika ozodzoka after 3 weeks ndopandienda sununguka. Unova vazhinji havadzoki nekuti pfungwa dzadini dzachinja. Paunga uri zvichangoitika chiutsi chichikutuma kudai uchaona kuti zvichasiyana when you wait a week, when you wait 2 weeks. Saka usachimbidza kumanya kuita zvinhu, unondozvibudisa, unozvifukura hapwa kunyika yese, which is not necessary. All right. Thank you for that. I think she has said almost what I wanted to say, but ndingangode kuwedzera pe a rushed decision, the rushed decision making, or kukaskira kuinvolva vanhu third parties munyaya. Nachifunga kuti zvakangofanana neshoko rerufu richitanga kusvika, reaction yemunhu afirwa yakasiyana ne a day later and musi weburial and a week later. Saka ndachifunga kuti munhu ukanyatsotora nguva yako wakagara pasi, collect yourself first and avoid social media. Social media is dangerous pakuti zvawamboposta zviya unofanira kuramba uchitoupdata vanhu kuti ndakambenge ndakamusamira zvino ndakumuregerera okuti ndiwatoni basa rakakura kukunda akukanganisa. Vanobvunza mapapi zvenhema izvi. Saka tachifunga kuti ukatora nguva yako watadzirwa but collect yourself, imboteramira nguva yekureacta, especially kuudza vanhu vari kunze. Zvimwe zvinhu zvinogona kutopera pakati penyu muri tu, you never know, but nyange zvichizoda the third party, vafundisi nechii, take your time. Usaenda kuna pastor uchitopopota wakabvisa hembe uchindokwira muti pastor and everything. No, take your time. After a few days, after a week or so, if you can handle it. If you can't handle it, maybe look for one reliable person to share it with, kutaura naye, as you take your time before letting the whole world know. All right. So in other words, ndiri kunzwa soko guru ratiri kutaura panapa on this point kuti when it has happened, finally zvawaifungidzira zviya ndizvo shuwa zvawazosangana nazvo, the most important word randanzwa panapa nderekuti wait. Just wait. Ameno kuti chii chingaitika pakumirira ipapapo kuti umira sei, ameno kuti waita sei, but just find the courage to wait a bit. Then zvinhu zvinouya Mwari achibatsira zvichiendera mberi zvakadaro. Saurombe taura mashoko maviri matatu, then maimupunga. Yes. Chimwe chinhu chinofanira kuavoidwa kana zvinhu zvichinge zvaitika izvi, regai nditi ngatiprotecte vana kana tiri mukati mesituation yakadaro. Kazhinji tinoisa vana muma very difficult situations, difficult positions, kana vakuti nzwisisei mabatana kuti ndo zviri kuitika. Trayai kudhila nezvinhu zvenyu kunze kwevana vasiri kuona zviri kuitika. Mukutaurwa kwemashoko achataurika, baba muchataura mashoko kuna mai, vana vari kunzwa. Mai muchataura mashoko kuna baba, vana vari kuita sei, vari kunzwa. Hazvifi zvakabuda mukati mepfungwa dzavo kuti mai vakambonzi muri chakati nababa, baba vakanzi imimi muri chakati nani namai. Endi vana zvinogara zvawamo mupfungwa, kana kutoti dzimwe nguva hamuna kutodaidzana nemaster asi kutongodhila nazvo kwamaita izvozvo, endi zvikazoda kuti zvirambe zvichienderera mberi zvakutoafekta vana mukati mekukura kwavo, mukati memhuri. Endi vana dzimwe nguva vakutokura vane perception yekuti zvimwe ndo mai
maitirwe anoitwa chii anoitwa zvinhu iwo asiriwo. Saka try by all means kuti mabatana zvamabatana kuti ndo zviri kuitika, asi mukubatana kwenyu vana ngavaprotectwe mukati mezvinhu izvi. So what not to do is the issue yekuti iko let it not handi zvinhu zvekuti atomadiriro zvakungotaurwa chero. Handiti rwizi rwacho rwatozara hapasina achadzora mumwe. Nyangwe vana varipo maybe uri kutaura nani hameno izwi rakakwira, vana vari kunyatsoziva, vari kunzwa, ende mamashoko anoshandiswa zvaitika izvozvo anenge akadzama zvichinziko ndandisingazivi kuti murume wangu uri kutaura neumwe, ndandisingazivi kuti baba atendai imbwa. Handiti muri kuona nayo chiripo vana vari kutoti handiti muri kuona kamwana kari kutokakwenda kukireshi kauziva kuti imbwa ndo dhogi nditezere, but zviri kunzi baba wako ndochi ndoimbwa. Saka dambudziko riripo nderekuti iko maybe point yavasaurombo ndeyekuti iko ngazviregere kumva zvaita overwhelm kumva zvasvika kuvana, kunyudza vana nekuvayeredza. Dai zvaigona maigona kuti taramutsei vana zvishoma kubva panyaya idzodzidzi zvibatsire mukati mekurarama. Now the other point as we move forward, ndakachifunga kuti ikoka gono tikabva panapa tisina kutaura kuti iko iye mutangi wenyaya uyu muparamuri handiti akoromora wacho uyu ndezvipi kowo zvaangaite to help the situation. Handiti muri kuona because idi ndinoona sekuti iko aparamurirwa naaparamura vane zvavanofanirwa kuita kuti iko mhuri irambe yakatsiga ekemu ese rimwe rananga uko rimwe rananga uko poto yosara yaita manhede. Handiti muri kuona nayo cheripo. Saka ndakachida kuti timbobatsirana kuti iko muparamuri ndezvipi zvimwe zvaangaitewo zvinogona kubetsera kuti situation yacho ive inogamuchirika, ringe riri piritsi rinomwika. Vanoziva kuti pane mamwe mapiritsi ekuti unotoaisa pakati pechingwa kuti at least richimwikawo. Handiti muri kuona. Totanga namaputi. I think anenge akanganisa chinhu chekutanga ndechekubvuma kuti akanganisa. Hazvibetseri kuti paitika dambudziko poita denial. Zvinoita kuti akanganisirwa arambe achirwadziwa because haasi kudhira nepfungwa yekuti kuti iwe uri kutoramba kuti wandikanganisira. Imwe nyaya imwe chapter. And on top of that issue yekuti takanganisa paya iwe wakanganisa wacho usatsvaka mareasons anogona kupointa kune wawakanganisira. Ndazobuda nekuti haudai. Saka kana wakanganisa first of all bvuma taridza wawakanganisira kuti ini ndakanganisa ndofunga ndo chinhu chekutanga. Nekutika makamboona gono kuti iko pese paunoita chakaipa Satani anokupa kasutukezi kerizi anotokutambidza kuti uone simba rekuita zvinhu zvacho izvo kekuti iko ndazviita nekuda. Satani anototi ichibata nepapapa. Handiti muri kuona. Saka ndofunga ndogari kunzi nawo maputi aikona kuve nekasutukezi kako futi wakabata uchitaura kuti ndakanganisa asi handiti muri kuona nayo cheripo. I think it's a very strong point. Yes. Ndichida kuwedzera pataurwa naElder zvakanaka kuti kana munhu achinge abvuma handiti abvuma nyaya yake they should also try to understand how the offendeka watadzira kuti ari kunzwa sei. Pana pamwe pekuti vamaputi vabvuma handiti but vari kutoirerutsa nyaya yacho kuti nai mai maputi sure pane nyaya here apa but mai maputi vari kutobatikana. Saka ndichiona sekuti ziya zvekuti mukadzi wacho anoda kuuya pano ari kugara ikoko pane kamwe kakungobvuma kekuti zvindibve kuzoti kakubvuma kekuratidza kuti ndakanganisa ende ndiri kunzwisisa the depth yepain yandakonzeresa kwauri kana whether uri murume wangu kana kuti mudzimai wangu nekuti nyaya idzi
hazvireva kuti varume chete ndo vanogona kuita upombwe. Even vakadzi futi vanogona kubatikana ne the same problem. Saka achinge atadza kana achinge abvuma ngaachinatsoratidza kuti ari kunzwisisa how the next person is feeling. Zvinobetsera kuti uyu akasike kupora. Alright. That's good. Yes. Toti Maimupunga touya pana gono. Atadza uyu kauyu anofanira kutoita go an extra mile kunzwisisa kuti ndaita senyi ndatadza. Ndabva ndirimaindisa vamwe amai wakambobatwa nekuva unfaithful mukati memba. Saka atadzirwa anotaura shungu dzake achitaura kupopota nekuti anenge arwadziwa. Saka mudzimai uyu akabva mupindura kuti iwe ukaramba uchifamba uchitaura kune vanhu vanotoseka iwowe kuti ndiwo wakaroora pfambi. Saka ita sei nyarara. Saka manzwa anoita sei futi anorwadzisa anoratidza kuti auspishiwa chinyi remorse. Saka zvinoda kuti kana dai munhu achiratidza hasha dzake anodziratidza nenzira yakasiyana siyana, but just go an extra mile to accommodate him, to allow him to express his anger. Zvinoita kuti azvinzwisise. You are showing remorse yekuratidza kuti zveshuwa ndaita sei ndakanganisa, not also showing attitude yekuti unogona kunga uine reason yekuti munhu uyu ndiye akakonzeresa zvinhu izvi, but it's not the right time to raise it. Better kuita sei kumbonyarara, asi kuzoreiziwa hayo inozoitwawo maybe papaya zvinhu zvaita sei zvapera dhasi raita settle. Alright. Tinotenda. Gono tibatsirei apa. Ini ndiri kunetseka nekutambura nenyaya yekurerutsa. Zvishaisa basi kuti zingoita bota remwana rinoperera mumatadza, zvoita sekunge zvinhu zvitori lights. Andanditi mukuona nayo cheripo. Ende vamwe vari kunzi ndo zvinoita varume, ende vamwe vari kuti vakadzi vacho hamutozivi kuti takamuka chiki kare kare, shiri yakabvuta rekeni. Anditi muri kuona nayo cheripo. Tiri kutozviita kungoti hamuzviite seimi. Kungozvirerutsa. Gono imbotibatsirai papapo. Chinhu chingarerutswa here? Ndofunga nyaya iyi sinyoro sekutaura kwamaita inokwanisa kurerutswa, asi iri nyaya yekuti icrisis inenge yatotarisana nemhuri. It's a crisis. Itsekwende chaiyo chaiyo. Saka muchaona kuti zvimwe zvacho zvinogona kuenderana nekuti zvazombobuda sei. Munhu here auya kuzoti I can't live with my conscience nekuda kwezvandakaita. Inogona kusiyana nemunhu ari kunzi message kunzi pepechuwa ndiani. Muri kuona? Inogona kusiyana. Timbotsanangura kuti pepe ndiani. Muri kuona? Saka pane kuita kwokuti maybe in some cases mumwe munhu anogona kuti zvandakaita handisi kunzwa ndiri at peace. Kozoita mumwe munhu kuti anotoona kuti anozobvuma nekutoti it's overwhelming. Hapachina pokuti it's all over. Hazvichakwanisiki. Saka zvinogona kuitika ndezvekuti munhu anokwanisa kuregreta kuti maybe dai ndakaisa stronger password pafoni, kana kuti maybe dai ndakaenda loji iri kure. Muri kupaona? Iregreti haisi remorse. Ndaizoendomuka mbuzuma munhu anomboenda kuDubai kana ndimiwo. Muri kuona? Saka panoda kuti tipabate pakasiyana ipapo. Panoda kuti regret neremorse zvakatosiyana chirungu hacho. Saka ipapo chinotsvagwa manje ndechekuti tive neremorse for sin, yekutorwadziwa nekuda kwezvakaipa zvandaita pamberi paMwari. Muri kupaona? Saka ipapapo pabutaurwa nemumwe achitanga kuti zvakatokosha kuti akanganisa abvume nekugamuchira kukanganisa kwaaita kusina tsanangudzo dzekuti asi but. Muri kupaona? 1 John chapter 1 yobva yati panapa verse 8. Muchanditendera kuerenga nechirungu. If we claim to be without sin, we deceive ourselves, and the truth is not in us. But if we confess our sins, He is faithful and just, and will forgive us our sins and purify us from all unrighteousness. But if we claim we have not sinned, we make him out to be a liar,
and his word is not in us. Zvikanzi panapa kana tichinge tatadza kana tikazviti isusu tinogona kuzvijustifya ndokurerutsa kuyaka kuzviruramisa kuti ndini ndega ndatadzeka. Pane vamwe dzimwe dzatinotoziva dzakatosimba, muri kupaona kwete iyi yautaura kusina kana mwana. Saka ipapo ndo zvatinoita isu sevatadzi, yokuti we can measure ourselves among ourselves by ourselves. Wobva watoona nditori right, kana tikaenzanisa nezvasenyoro nditori right, nditori mutsvene, nditori muri kuona. Saka zvikanzi kana tikazviti hatina kutadza we are now living a lie. It's self-deception. Saka anyway, rega ndingopedze ndichiti shoko raMwari riri kutika kana munhu akaramba kutadza kwaaita hapasitorina room for engagement even naMwari. Even Mwari achitodawo kukuregerera, watoita kuti zvisakwanisike. In the same way, uyu mumwe wako uyu arwadziwa uyu, iwewe ukatotangira pakuzvirerutsa kana kuti pakuramba zvinhu zvitori pachena, kutoenderera mberi kwacho kwabva kwatooma, itori nyaya yakatozvimirira yoga yoga. Saka zvinoda kuti dai Mwari vachitibatsira kutoenda pakutendeuka chaiko. Saka hapasisina zviya zvekuti iko zvaitika murume otaura kuti iko aiwaka nekupaparika kwenyu hapana zvamuri kuita pamusha panapa, imba yanzotitaurirai kuti chii, tingaregere kubuda nenyaya dzenyu idzi. Saka kana wadaro mudikani warerutsa nyaya yakasimba, wafanana nemunhu ari kuti pamberi paMwari inini handina chitadzo chacho. Saka pari kunzi panapa nagono, kana wadaro nyangwe Mwari anga achida kukuregerera, dare racho patovharwa mabhuku vanhu voparadzana, dare hakuna. Handiti muri kuona nhaya yacho. Saka zvakakosha izvozvo mukati meupenyu. Saka uya akanganisa uyu musazvirerutse baba, mai musambobvire makazvirerutsa, chitema pamberi paMwari, chitema pamberi peumwe wenyu. Zvine zvazvatokuwadza, zvine zvazvatodzura. In fact, adultery yafanana necyclone idai. It's a disaster. Yakadare kuti dzimba dzakangofukidzwa nematombo, zvitunha zviri pasi hatizivi kuti zvingani. It's a disaster yatoitika, ende kuti urerutse disaster, kuti madisaster anongoitika. What's special? Saka pano zvinopedza strong kana kuenderera mberi. Saka nyaya iripo sinyoro shona inoti bvuma mhosva midzimu igare pasi. Ndozvinoita shona, otherwise munositsana kumapena, munositsana kuchibhorani nekudzoka. Bvuma mhosva midzimu igare pasi. Shona yoti yavata yatya, haicharumwi. Kana kuti yapeta muswe yatya, haicharumwi. Asi kana ikaramba yakamira, aiwa dzinofamba nayo. Pane illustration imwe yandakamboverenga. Ziva iwewe wareshera munhu kuti chatochi kuti zvawatoita zvikukutu chose. Hanzi pane chiya chistika chiya chinonamwa chiya, handiti chamunobvisa kukwatanura kudai pamanama. Hanzi kana relationship chakabatana pasina upombwe, chistika chanamwa, handiti kani. Asi kana paita upombwe, chistika chabviswa. Hazvirevi kuti hachisisina namo, asi namo yachona yapera strong. Ukazoda kunama zveutaona kuti zvinotonetsa. Chichabata hacho asi chaziyekenyeke. Makona unogona kuona akadai izvozvo. Saka ziva kuti kana watozviita iweka, your relationship can never go back to where it was before. Munogona kuzama, and I think tichazama kuona kuti tozama sei, but zvizive usati watozviita kuti zvandiri kutotanga izvi kaizvi zvakaoma. Ndobatanidza nezvataura naamai Mpunga kuti chitoziva kuti saka inini zvandaresha izvi ndamuminus, handisisiri paequal footing nemunhu uyu, ini ndindatopa disadvantage. Hanzi go the extra mile, that's the phrase. Wakufana kutoita emashiripiti, wakufana kutoita kupidiguka kuti uzame kudzosera munhu wako pakutenda newe kana kuti pakuita trust newe yaanga anayo before you went wrong or before you newe kana kuti pakuita trust newe yaanga anayo before
you went wrong or before you erred against him. All right. That's good. Thank you. Maita henyu. Yes. futi kuti munhu umbozviisa muposition yekuti dai ndandirini ndatadzirwa kudaro. Aiwa panofa munhu zve. Nai makamboona musi unobirwa mbavha. Kuti officer anogara wachiti officer in charge anenge achitofonerwa nyaya iyaya hapana. Handiti muri kuona. Enderai henyu mberi kuzviisa paposition yemunhu iyeyo. All right. Wakuda kuenda ku1 chimboimagina kuti dai ari mukadzi wangu ari kudai unozvinzwa sei. Unoziva yanditondedza mharidzo yakambopuwa napastor Elder Mabonga. Wakaparidza mharidzo wakaikota wachibva kuna Psalms. Wachiti ndoda kutaura nevarume musangano munomu nerimwe sangano retaipinda. Zvikandoda kutaura naana baba mese muri panapa. Kana paina baba, kana vhesi yacho iripo pastor muzonitarisa, kana paina baba anoti inini ndikaenda kuno unfaithful mukadzi wangu ngaatorwa unomwe munhu ndoda kuti varume musimuke. Pastor handidi kukunyeperera muchechi imomo munenge makasumuka wairi watatu, asi ndiri kuti wana baba wakasimuka ipapoka wakasimuka washoma. Zvezvo zvekuti wakazviisa muposition kwakunyatsotarisa kuti wangu akabuda achinoita zvandinoita wakazvitadza. Saka ndiri kuti munhu ukazviisa muposition yekuti inini ndikabuda ari murume wangu kana mukadzi wangu anonzwa sei. But unoona kuti vanhu hatidaro, unongotarisa mainterest ako chete ungoti ndoita sei ndobuda. Saka dai Mwari angatibatsira kuzviisa muposition to do unto others, to do unto him as I wish him to do unto me. All right. Job 31 mfundisi. All right. Ndiri kutaurwa iyoyo. Job 31. All right. Ndoverenga. Okay. All right. Thank you so much. Saka nemamwe mazwi tiri kuti iko imbozvitarisawo zvaitika kwauri iwewe. Kana wazvitarisa zvaitika kwauri iwewe, ndofunga unofungazve mukati meupenyu. Saka nedzimwe nzira tiri kuda kutaura nevarimo pamwe chete nevari kuronga kupinda munyaya dzacho. Inyaya dzinorwadza zvakadaro zvekuti iko zviri nani kuti umbofunga kuti iko dai ndandirini ndainzwawo sei mukati meupenyu. So in other words tiri kuti iko pakupedzisira ndiri kuona sekuti iko zvinonotapukira pakuti iko gono iye azotadzirwawo uyu ndezvipiwo zvaangaita. Tataura uyu atadzawo handiti ndizvo here. Tikafamba nayo ko atadzirwawo uyu pane zvaungaitawo here zvingabatsiridza kuti zvinhu zvifambe zvakanaka gono tibatsirei. Ndofunga tichinopinda pane akanganisirwa. Chimwe chatingataure pane akanganisa uyu ndechekuti just stop it. Nekuti unogona kubvuma kuti ndizvozvo zvandakaita asi uchiri kuita igangaidza mukwenyi rekuti hatitokwanisi kurigadzirisa. Muri kuona Pauro ndo panoti torambira muzvivi kuti nyasha dzigowanda here, obva ati haisva. Zvikanzi hakuchina kanganwiro yezvivi navaHebhuru. Kana tichiramba tiri mune hazvitobatsiri kutoti amusori, asi uyo uri kutori nemamwe mafoni namba wakatosevha nezuro. Muri kupaona. Saka pamusoro pekubvuma kuti ndizvozvo ndakakanganisa ndezvekutoti we just have to zvinofana kutongomirwa. And then akanganisa zvakare unofana kuchitoziva kuti sezvambotaurwa situation yacho yatosiyana. Don't demand trust. Kuti saka kuti hausi kunitrust. Aiwa, trust ndo yanga itoripo patakabva kwesoko. But pane zvawazoiita iwewe trust yayo. Trust haidemandwe. Trust is built over time. Nezviito. Haidonhi mudenga. Muri kuona inotoumbwa nezviito. Saka takanangana nekuumba nekuti mbiru yaatakwa apa itrust, of which ndo muzongozongo wemuchato, ndo musana wacho. Saka zvakuchireva kuti chimwe chinofana kuitwa is openness and transparency. Hapachataurwe mastatement aikutsenga-tsenga handanga ndabva zvisinganzwisisiki ukada kuzvibatanidza hazvibatani. Zvinoita kuti uya manje
anodzokera kuya hatigadzirisi. Saka kuenda extra mile yataurwa iyai inotori muzviito zvauchataura nezvauchaita zvakadaro zvokuti wakutoita maune kutoona kuti tinoda kutoti tigadzirise zvakanganisika panapa. Mataura mukati mimi tingafananidza necyclone iya inoparadza. Saka tingangoti muchato uyu watoita accident pakanganisika pakutoda physiotherapy yekuita relearn maskills atatiinawo before the accident. Zvinotora patience and it's painful. Major adjustments. Yes. Pastor vadena panopisa penyaya. I think we are at its peak now. Nachifunga inini kuti chimwe chinogona futi kubetsera kuti vanhu vaite stop it yataurwa is awareness yematambudziko ari associated nekusarudza kuchita either on your husband or on your wife. Ari far reaching anobata kunyanya kuvana zvambotarwa naadvocate. Ini tinonyanya kubatikana nevana. Vana kazhinji vanoaffectika nezvinhu zvisinei navo. Let's say paitika izvi vanhu vachiudza kuparadzana forever. Vana vachagara kupi? Life yatochinja kana vaisidya serevhita havachatoizivi yogurt vakutoiona next door akaona chingwa yatohumanana. But zvese izvi vanhu vanombozvifunga here pastor paanoenda paipa. Let's think about the children. Let's think about vanhu vanga vachititeerera, people who are influential in our unogona ngori influential mucommunity. Chimwambofunga here kuti ko ninga akanzwa kuti pastor Mbira vakaita zvakati achadiniwo izvi zvinosvika kuaffecta neruponeso rwake. Ndachifunga kuti zvinhu zvinokosha to raise awareness yematambudziko akakura ari associated necheating either yaitwa nemunhukadzi kana kuti nemunhurume. Saka nyaya iyi idanda rinopisa iri yakadaro yekuti it's far reaching. Mukaona mvura yakazorora pairi muguvi, mukanokanda dombo pakati pedziva kuti pane masaisai anoitika. Ndizvo here anosvika kuzunguza tsanga dzanga dzitori kumahombekombe but dombo rakandwa panapa. Saka ndo zvimwe zvinhu zvinogona kuitika kuti iko tizive kuti iko vana vaMwari zvaitika but masaisai upombwe hazvina mhosva kuti waonekwa kana kuti hausati waonekwa unenge watotanga trema. Ndizvo here masaisai anenge achienda anenge akatooma. Zvimwe zvezvinhu zvatofanirwa kuti tione kuti iko zvakamira sei. Saka gono ndiri kukurudzira wanhu hama neshamwari vechidiki kana vechikuru kuti zvaamufashoni mazuva ano kuda mukadzi wani, kusaplaya rudo mukadzi mwana wovanhu ari wani motochembedzana ndo zvatomufashoni. Inyaya yekunzi kuna nhingi kuna mainini nhingi kuna nhingi munhu munoziva mumwe vanotoita BP because kazhinji kacho hana yake inenge ichingorova. Handiti ndizvo ane mukadzi asiri wake ane motokari ine chikwereti ari kutsvagwa pamwe pacho BP haina option. Handiti ndizvo yake ichitoendoa iri kuenda but inotoyeverwa newe. Yambokuona watandaniswa kumbare une mukadzi wemunhu yambokuona BP wabatwa pakati inodzimara yatoti apapo vanonzi vaani kwavo. Handiti urikuona nayo cheripo. Saka zvakakosha izvozvo kuti tizvitarise mukati mekurarama mukati meupenyu. Tiri kubata pakuti iko atadzirwa angaita sei. Totanga naNyari toteera wamaputi toteera then aiwa ndopedzisira namai Mupunga. Right in that order. Yes. Okay, inini ndichambotidzokerei kumasure ndiregererei ndanzwa kupisa kunza kunzwa kutsva. Hatingambopedzi nyaya iyi tisina kutaura kuti shamwari kana uchiita zveupombwe iwewe whether uri mukadzi uri murume hauna denga rauri kuenda. Saka kuenda kuchechi kwauri kuinda pano vanotaura kuti hanzi uri ungovinga burial committee, vanhu vanozokuviga kana wafa kana kuti vachakubatsira kuviga vako kana vafa. Ziva kuti hakuna denga raunodini raunoenda. We cannot be apologetic about saying this. Uri kutadzira Mwari. Ende Mwari anotaura tikaverenga kuna vaRoma chapter 2 kana verse 4
Mwari anoti uri kundidherera kuti handisi kukubudisa ka handiti kazviva uri kuita maybe hazvisati zvazikanwa kuchechi kuda hazvisati zvazikanwa kubasa kuda vana vasati vazikanwa kuti mai kana kuti baba vasati vazvibata wandidherera here kuti I am just protecting you for a season zvoti uri kuramba uchidaro usingazive kuti kutoita mwoyo murefu kwangu kunofanira kukudzora kunofanira kukuita kuti uchishanduka asi ukaramba wakadaro shamwari iwewe ndichakufukura Mwari anotaura kuti ndichafukura hembe dzako kuti nyika yese ione ende hauchakwanisi kudzokera pachigaro chiya chawaive nacho before zvaitika izvi moziva kuti kana uri une chinzvimbo uri padare panapa you are respectable zvinhu zvinokufambira handitika asi ukazobuda nenyaya iyi chero zvikazonzi namushoko zvihuya tizoita newo unotoshaya kuti ndee ndichiitei saka you can't go back to the position you were if you lose that dignity, whether before your wife or your husband or before your children or before society. Ndaonati zvakakosha kuti taure izvi. Ende hauna denga raunodini raunoenda tisatombonyeperana. Usaswera uchienda uchechi uchipfeka bhachi uchiti zvinhu zvachakanaka hazvina kutonaka chose. It's a boil. Iri kuda kuzodini kuzotushuka kana yatushuka inenge yakunhuhwira munhu wese. Chirega ndichipinda pamamu chiti todini kana ndirini ndabata munhu kuti ndozvaaita what are my options. I think rega ndiitarise nyaya ndichiti it's important hanzi naDr. Mbiriri a problem properly defined is half solved. Saka chakakosha iwewe kana waresherwa unzwisisa situation yauri mairi kuti this is a situation which is a disaster. It's not a situation that's just common kuti varume handiri munovaziva here kana kuti vakadzi mazano ndo zvavakuita. No, it is a crisis yataurwa and that's the correct word. It's a crisis. Iri crisis kudaro wainzwisisa kuti this is a crisis chiziva kuti life cannot go on as normal after this crisis. Cyclone idai yakaitika uko tikaendako vana saurombi vakaendako it's a disaster and pachatora mari yakawanda kuti zvinhu zvidini zvigadzirike and it might never go back to where it was before. Saka kana wanzwisa kuti it's a crisis chiziva iwewe kuti zvinhu hazvifambi normally. Zvisingafambi normally aresha apa ziva kuti ndeuyoyo. Don't be the first person to blame yourself kuti ndofunga inini ina handisi wivi nini handitika saka I think maybe ndikamboitawo samainingi kuda zvingandika kana kuti kuda handisi kubika kana kuti chii chaashaya pandiri. It's got nothing to do with you. You need to understand kuti a man can cheat no matter how good he has it. And some men will not cheat, some women will not cheat no matter how bad it gets. So it's a decision of the cheater to cheat. So it's not your problem. And first and foremost understand that. Kana wazonzwisisa izvozvo tochienda mberi pakuti it's not a tenable situation. Haisi situation inofanira kuramba ichienda mberi. Hakutofanira kutoita zviga zvaakutoiswa pano. Kuti iwewe chisarudza shamari kuti uri kuda Lucy here kana kuti uri kuda inini. You have to make a choice. Kana munhu akati inini hangu ndakuda Lucy munhu ngaadini ngaaende nenyasha. Asi kana akati toda kuti ndigare newe mukadzi wangu ndinokuda kana kuti murume wangu ndakakutadzira ndikadini paakutanga kuchiitwa chinyi new rules anofanira kudini kuchibata nekuti mhuri ichienderera mberi. Maybe zvimwe ndosiro vanhu. Alright, toda kutenda chose mabata muenzaniso wedisaster rakaitika that cyclone. Ndinoda kutora issue yataurwa naGono panapa. Gono mataura zvakanaka kuti iko pakutodiwa kuti zviendere mberi pakutodiwa transparency nekuti zvinhu zvichifamba negwara ratonyowa negwara racho nekuti chese chazoitika chinoafekta uyu atadzirwa uyu. Handiti muri kuona naye cheripo. Ndakaona kuti iko mukaenda kuchimanimani nhasi munogona unoona kuti iko vagari veko kukangoita kakore kuchida kungonaya so vanhu varipo vachiri kutovhunduka kuti iko zvichamira sei. Handiti nekuti zvavafungidzisa zvipi zviya. Saka kuti iko panzi pakanganiswa nemutoo uyu paita disaster iyi
ungoramba uchiwanza tumakore futi kuti ndirambe ndichingovhunduka. Handiti muri kuona nayo cheripo tumakore twekusauya kumba, tumakore twekuti iko hapana tsanangudzo. Inhamba dzaani idzi dzandakambobata negore riye, but idzi ndazozibvunzawo. Angongunzi musikana wandakumbira chenji yema-US ndobva ndazochengeta nhamba dzake. Munoziva nyaya kana ndimiwo yedu handiti muri kuona nayo cheripo twatumakore twandaa kusangana natwo twakundifungidzisa zvarini zvakare. Handiti muri kuona. Saka I think ndandati vamapoti. Yes. Pastor Mbira, ndichibatanidza pfungwa yamuri kubva kutaura nezvambotaurwa naDr. Mbiriri papfungwa yekuti stop it. Iyi nyaya ndongodzisira kwamuri muputsi wehari. Muchazoona kuti muchaifambisa papi. Wana baba vanoti dzimwe nguva munhu anopinda ari passenger. Asi anozoburuka mota asisiri passenger. Saka pane dambudziko rekuti munhu dzimwe nguva mukufamba ikokoko nyange even tamuti stop it arege kuzviita. Handiti paanongosangana nevanhu munhu apinda ari passenger andozobuda mota iye atova nenhamba vakutowirirana vakutoziva. Saka idambudziko rekuti imwe infidelity iri kuitika pakungotadza kuzvichengeta. Vanhu havazidi vanozvichengeta sei vapinda mukati menyika. But anyway, tichidzoka pamanga mareva apa pekuti uyo atadzirwa, ndangandida kudzosa maybe chimwe chirevo chatambopa uyo atadza kuti iwe usarerutsa zvinhu. Toiunza kuna atadzirwa kuti iwe usachiona sekuti ndiwe wega ndiwe watanga kutadzirwa. Hakusi kuti tiri kuzama kuti zvanaka nekuti hausiri wakatanga kutadzirwa. Asi sezvabotaura advocate Nyari, ukaona sekuti ndiwe woga panyika unogona kuzvirerutsa kuti sei kumwari sei zvaidai kwandiri. Tiri munyika yekuti Satani uripo zvemachokwadi. Satani ari kufamba ari kukonzeresa zvinhu zvakawanda zvipi. Saka zvinhu zvaitika kudaro chipinda muchimiro chekunzwisisa kuipa kuri pano pasi. Zvinokubetsera kuti ubvise blame pauri personally and uye utarise objectively tiri munyika yatiri kuti zvadai. Kugamuchirawo zvakare munoziva paya pandinorora maya maputi ingirozi varora vamaputi ingirozi but tichiri vanhu vari kutsvaga kuponeswa. Saka karoom nodekuti when things go wrong how do we act after that. Saka ndofunga zvinogona kubetsera kuti ukatarisa nenzira iyoyo. Thank you. Yes, ndofunga yawataura yekuengineering kwao ndo pavanoti ma-margins of safety. Ndakangonzwa nepahwindo ndichipfuura vachidzidzisa vataura zvema-margins of safety. Saka anyways, but papfungwa yavataura iyo yandifungidzisa vhesi iri 1 Corinthians chapter 10 inobva yataura kuti hakuna muedzi wakakuwirai imi asi wavanhu vose, uye Mwari wakatendeka haangatenderi kuti muidzwe kupfuura pamungakwanise napo, uye kana muchinge maedzwa achakupaiwo nzira yokupukunyuka nayo uye yokukurira nayo. Saka hongu zvinorwadza, zvinodzimba, asi shoko raMwari riri kutaura kuti hapana chati chasangana nacho pasi pezuva chinganzi chitsva. Saka vhesi zvariri kutaura chinganzi hapatombobudiki. Vhesi zvariri kutaura ndezvekuti Mwarika vatori neCV yekuyambutsa vanhu ipapa parwizi rwawakatarisana narwo pane vakatomboyambutswa. Saka Mwari vari kuti ndozvawasangana nazvo, ndozvawaitirwa, wadyirwa mumunda nembwa sewakarime nyama, asi Mwari vari kuti ndinokwanisa pane vakawanda vandakatomboyambutsawo ipapa. Saka zvinoda kuti tichiteramira tichikumbira kuti Mwari zvinhu ndozviripo, zvino ndinokurira sei zvakaita sezvizvi. Nedzimwe nzira tiri kuti iko kune mukanganisi stop it, kune mukanganisirwi rwizi runoyambukikawo nekuti Jehovha akatomboyambutsa vazhinji. Kune mukanganisi stop it, kune vakatombowira ipapo vakayambutswa naJehovha kutomira idishuwa kutodzokera kumba dzimba dzikamira zvakanaka. Saka ndofunga mashoko iwayo akati koshei. Totanga toya pana vasaurombo. Ndoda kuti ndidzoke zvakare pane mukanganisirwi. Akanganisirwa tambotaura pekutanga kuti
usaite madecisions nekumhanya asi mukusaita madecisions nekumhanya hazvibva zvarewawo kuti iva indecisive kuti uri kuda kuitei zvaitika right. Usati dzimwe nguva wotaura mukutaura woti ndamuregerera asi muzviito hazvirakidzi kuita sei kuregerera kwaitika, kuramba uchigabhagabha uri kuti ndamuregerera asi pese changoitwa unzi ndivo zvawana Susan 5 years after zvapera baba vari kuedza kubuilda trust kana mai vari kuedza kubuilda trust iyaiya asi mochingoramba mongoti ipapo ronda riya chiwanga chiya chokwenywa chobuda zvakare ropa riya ronda riya rotanga kubuda zvakare chii ropa chese chaitika. Saka be decisive right. Unomira zvataurwa wamira zvataurwa assessa situation yako and chifunga kuti ndoda kuti ndidini ndifambe sei kubva pandiri panapa kana ndati tiri kuda kuasesa toenda pastep toenda pastep chifamba nenzira iyoyo kwete kuti nhasi wati inini handichadi mangwana wakuda kudzoka pamwepo uri kuti handichadi waenda pepe baba vazotoenda kuya kwatone nechimwana chako iwe ndopawa kuti ndiri kuda kudzoka ipapo nekuti uri kuita indecisiveness dzakawandisa. Saka be decisive. Kana wati hauchada chibva wati hauchaiti sei hauchada, kana wati tiri kuda kuregererana, tiri kuda kuhila, tiri kuda kufamba so waona kuti mumwe wako ndonzira dzada wafamba nayo chifambai nenzira iyoyo. Toda kutenda chese. Ndafarira zvataurwa navasaurombi. Pane pamwe pekuti atadzirwa uya anopera kuzvitora kunge atove chimwari kunai atadzawo. Zvekuti for the next 15 years akangoda kuti afare pamuchato dzikamai kuzanya yenyaya kuda unodai agurwa muswe. Ndanchiona sekuti hazvina kunaka kuti atadza ararame muuranda. Kana waona kuti hauchakwanisani naye zviri nani kuparadzana oraramawo odzokedzana namwari wake omubva one neupenyu hwake. Pane kugadzira kamuranda kako muranda waunongopula down all the time. Izvozvo zvinogona kuzokonzeresa mental problems kumunhu akatadza because anotanga kuzvichora. Was kuna umwe atoradza remorse zveshuwa azvishora azvituka akumbira mwari ruregerero but oita chimwe chimwari manje chemudzimai wake kana chemurume wake chine mitemo isingachengeteki. Unoda kupakura sadza kudai aise samo hanza amugutika matanga zvimwe zviro zvekuti munhu anoshaya kuti kukona nekukonewa ndekupi. Saka ndichifunga kuti tichizivawo futi pastor kuti ndogona kunge ndisiri ndatadza nhasi but nenu I'm not perfect. Mumwe musi ndinogona kuwira mugomba iri saka kana ndichibva ndaita munhu muranda wangu ndichimudhonza akangoda kuti asekerere vharai mazina iwayo angoda kuti matanga garai pasi it's not fair. Kana ndadecide kuregerera umwe wangu let it be toenderera mberi neupenyu unotoita zvakanaka vanhu votorapika motokanganwa vanhu votoita zvimwe pane kuramba muchingodzoserana pasi munhu asisina mufaro. Saka tiri kutiko there must be a decision and a decision yawatora rarama mukati medecision yako mira nayo ende ziva kuti iko ndikadecida kuti iko ndiri kuda kuenderera mberi namai avo kana kuti nababa avo. What is the cost? Handiti ndizvo here? Ukati iko ndiri kuda kuregerera what is the cost? Hapasina paye pari kutaurwa namai chinhengo pekuti iko ndatokuona ika muchizvipeta muchipota sei uko kwechechi mazita echechi evanhu vanotungamirira chechi vachitaurwa nemiwo verevere. Handiti muri kuona mombwe hadzidiwe sei handiti muri kuona nhau yacho iripo. Saka munhu anodzimara atiko wakomana anopera strong. Saka nhamo yangu ichapera rini? Handiti muri kuona. Saka kana wabvuma kuregerera tiri kuti iko don't create a slave. Handiti muri kuona. Kana wabvuma kuti iko tienderere mberi don't create a miserable person waunenge wakungotsonzora nekuita zvese zvaungaite nekumutsikirira. Kana wati iko handigoni kuzvitakura ndaakumira ndega
hatidi kuzoonekwa zvinonetsa kuti iko kazhinji vamwe vanhu mukushatirwa anoti ndinozvisiya inini but otona ane imwe nhumbu futi imunhu ihe handiti muri kuona nayo chiripo zvinhu zvoramba zvichisangana zvichidini pakupedzisira hazizoita zvakanyatso kunaka. So let's be decisive tichibatsirwa naMwari akayambutsa vakawanda pazambuko irori Mwari achititungamirira achitiitira zvakanaka. Kutaurisa mama ndobva ndakupai mukana ndasvika kuti pastor kazhinji futi chinogona kuzonetsa ndechekuti isusu vakadzi naturally tinotaura nyaya dzedu dzinotaura kungoti pesererana nyara apo tinotaura 100 issues but varume vane tsika yekuvanziridza upenyu hwavo. handiziva kuti iculture yedu here inoticha kuti vamaputi vakabuda pachena kuti mai maputi vaita upombwe havasisiri munhu murume here handisivi but muchiona kuti varume vazhinji vanokasika kufa nekuda kwaizvozvo havana nguva yekugrievha chaiko kuti mukadzi wangu aita upombwe how do I grieve kuno kuafrica kuno kupasi ngazvigadziriswe if they can seek help kuenda mhino kupi kune vamwe varume here I don't know how their information can be protected but vobetserwawo kana vari affected tinogona kuita kuti varumewo vararame upenyu hwakareba. And zvimwe zvinoita zvinobva zvaita derail into drug abuse and all that. Munhu akungogara akahukunga akamwiwa nawo handiti muri kuona nayo chiripo achifunga matambudziko ake akatarisa hutsvuku hune hasha wawa achirova hasina kana basa nemapapo ake kana kuti nechinyi akungoita chero izvozvo anotaura avachipika kuti inini ndakafa kare hazvina kunaka izvozvo. Ngatizvidzorei titarisane nedambudziko redu ende kazhinji kacho varume vanenge vachishingirira kunyange nekumabasa futi mhuri yapapa ari kuvaka ari kuita sei zvouya anonyarara hataure pakupedzisira makamboona pakawanda pazhinji pacho panofa varume. Ndakanzwa nyaya dzinotaurwa vanhu vachidyawo sadza makanzwa nyaya inomwe inotaurwa angasina kumbogara mumba make vanenge vapedza the war the battles of life but simply after just a year after that asati atomboenjoya handiti muri kuona gone nekuda pamwe pacho nekuda kwekusadurura nekusheya kuti iko tiwane rubatsiro mukati meupenyu. Ngatitsvagei rubatsiro mukati mekurarama Mwari achititungamirira ende mubatsiri mukuru ndiMwari anotiyambutsa padambudziko irori. Pakupedzisira ndaanchida kuti iko gono tikurukure kuti iko yes sorry ndisati ndapedza gono regerai mai mupunga wambotaura. Pastor ndandiri kuda kutarisa nyaya yaAbhurahamu naSera ndoda kutaurawo takatarisana nemarelations pakati pababa namai. Abhurahamu naSera munoziva kuti Sera ndiye akatora mudzimai akatora Haga kubva kuna Abhurahamu. Nhasi uno I think kuna ana mai wanoita dambudziko iroro mukati memba kupa varume wavo out netsika nemaitiro maybe kusageza maybe kupopota you know all those things zveshuwa murume anenge asingadi asi wanodzinga murume kunze maitirawo. Saka apiri yetingapa kuna ana mai ndeyekuti chengetedza mhuri yako mukati chengetedza murume wako urekedze kumupa. Tikatarisawo Abhurahamu wacho haana kuda akazviitawo futi handiti paakaenda ku Egypt akabva ati iye hanzvadzi yangu akatomutora akamupa. Saka wana baba nekunyepa kwakutopa mukadzi ende akatombotorwa Mwari akatozomira akati iwe mukadzi wemunhu kuda kuchengetedza upenyu hwake iye Abhurahamu haana kuprovida security kuti kana dai kuri kufa ndinofa hangu akatoti zviri nani ndirarame asi mukadzi aite sei. Saka panoda kuchengetana kuna baba kuna mai tichengetane pachedu kuitira kuti tiregedze kupindana mukuita senyi mukuyedzwa. Gono tichifunga kuti tiri kutsenga dzinopisa iyi ndo inopisa manje. Saka Mbira itaure zvakanaka pedzisai. Ukatarisa pana Abhurahamu naSera amupa Haga pakatoberekwa mwana. Saka nyaya iyi futi tikasiya musina kuipedza kuti wana baba vanogona kuva faithful mai vanogona kuva faithful poitwa mwana wana
wanoitwa sei Alright. kusenga kudzoserana relationship but pawanaka kunotoita mhuri kunotoita mhuri saka panoitwa sei hari ndinoda kumboti iko inzi dzi apa parutivi handii ndizvo here nekuti hari yandiinayo iyo yacho iyi ngaitutume zvayo but iyi iri kuda kumbopakurwa iyi handii ndizvo here mudende mapinda nyaya yekuti iko because tatanga tati kana zvaitika advocate vati iko haikona kumva wamhanyira pakuti iko ndofunga ndini ndaka handiti muri kuona self blame handiti ndizvo here it disempowers handiti muri kuona nayo icho it's negative but I think nyaya yauya apa kune positive self blame handiti ndizvo here yekuda kutarisa situation kuti iko pavakazombobuda mai ava vaimbokomborena nezvechinyi zvandisinowo kutarisa kana pavakazobuda baba ava chavaigara vachitaura nezvacho makore esaya chachiri chinyi munoona kuti ipo nyaya yacho imwe yacho inenge itori nekarekodhi keutsvina vamwe vanenge vaine karekodhi kuvava zvimwe zvekuti iko murume bhawa rikavharwa anotaura kuti wakomana ndakudzokera here wakomana kudzokera muri kutaura kuti bhawa ravharwa kuchityisa kumba poitwa sei ipapa vanhu vanotunga vamwe muchaiwa ndatowedzera huni neparafini pamoto uyoyo pasita chokwadi chiripo zvinoitika mumhuri ndezvekuti zviri kunzi kudhoneta varume nekudhoneta vakadzi it's important kuti ugare uchiongorora zvingava matambudziko which is why we are here mumhuri mako. I'll give you one example yekuti kana ukaona kuti waita chirwere chediabetes that affects libido simba remurume pabonde saka iwe ukaignore you are not looking at this person wokuti ana maneeds ake akambotaurwa aya asina handichanyatsokwanisa handitika kusvika paari kutarisira because of the illness I have saka izvozvo zvakakosha kuti urambe uchiongorora uchiramba uchitsvara mumarriage yako kuti what could have caused this one to go this way perhaps she was complaining about these issues and kana wana issue yakadaro rubatsiro ruriko please zvataura zvezvo kuti usaramba wakachichengeta mumudende munoma nditika enda undotsvaga rubatsiro because it's not kuti diabetics cannot be in happy marriages no kana kuti women will always be unhappy or men will always be unhappy go and find assistance kwetawo mai vaya anotaurwa mubhaibheri kuti zviri nani kugara pachiruvi than kuti ndidini ndiye mukadzi wekuti mvura inenge ichiti doro beta ndinde angundogara pachinyi pamusoro pemba shuwa kune vakadzi vakadaro vanotoshusha varume kusvikira vaibva handitika ndingati maybe pane timing yekuzotarisa self blame ngatisati uchangoona kuti zvaitika kuti saka inini chii chandakaita ndoyamamti it disempowers but it empowers kana yazobvunzwa at the right time tanatsoisa blame where it belongs handitika then katakuzoita reconcile papaya takuchiona kuti saka pacounseling apa chii chingava chakarezveka shamwari iwe kuti nyaya yangu iyaya waikanganwa here ndofunga zvakazondikurira but this was the issue saka blaming self or maybe not blaming self but recognizing your contribution you know to a problem because it takes two to tango ngaizoitika pava paya munhu ane nyaya anatsokugara pachiya yake kuti iwe nyaya yako but inini perhaps what could I have done better alright saka nemamazwi tiri kuti iko zvinoda kutoro nguwa kuti iko mutarise baba zvinoda kutoro nguwa kuti mutarise mai kuti iko hapana here zvimwe zvinhu kakuraramawo kandaita mukati meupenyu kaikonzera kuti ko mumwe wangu uyo ave vulnerable handiti muri kuona angoexposwa nekuda kwekuti iko even zviri basic zvinotarisirwa mukati memusha nemudzimai zviri basic zvinotarisirwa nababa from a marriage there was nothing chaitwa chaizadzikiswa saka mune vanhu vari kugara disappointed lives
ende vanhu vazhinji havasi kuda kuzvitarisa, dzese dzine dzichingopisa zvichingonzi ukaitaura nyaya iyi ndoenda kumusha kwangu, ukaitaura saka uri kuti inini handigoni here inini. Vanhu vachityisana mukati memba. Izvozvo pafamily matters hatisi kuzvikurudziraba. Tauriranai. Kana mai vakati ndine dambudziko, garai pasi mutaure nyaya iyi. Kana baba vakati iko ndine dambudziko, garai pasi mutaurirana. Hapana chisingafanirwi kutauriranwa. Nekuti mukazvifungidzira, mukachichidzirana, ndo panouya vulnerability. Munhu anobuda mumba asi anotsvagika zviri nyore nekuti kumba haasi kudya. Saka panoda kuti patariswe ipapo. Gono imboisai chishwe apa kuti iko tipfuure. Hatichada kuramba tiri panapa. Isai chishwe ndofunga patsengwa zvakanaka apa. Anga ine chinopisa ndiani? Mamuine chimwe chinopisa ndizvo here? Papa ni chabuda apa chevana. Chevana. Ndo yandati harika iyi. Iri kufanza iyi. But haichakwani kuti imwiwe nhasi. Mudare razinyoro nagomo. Inoda kuzotariswa iyi nekuti yakatokurawo. Handiti muri kuona. Voitwa sei vana? Votorwa here kuti ngavagarwe navo kana kuti zvakatoomwo zvakadaro. Ndio hondo ya Isaac na Ishmael iri kurwiwa nanhasika pasi. Exactly. Saka mukaona hondo yacho iri kutorwiwa nanhasika, zvinoreva kuti hatiputse hare yacho pasina nguva. Nditeze here? But it's a very great ningirikiri point, very important and pivotal to family matters. Zvakakosha, tichada kuti tiitarise. Saka ndangachida kuti ikowa maputi vataure gono moisa chishwe. Moisa chishwe. Right. Imwe complication inoitika nenyaya iyi yekubuda mumba yeinfidelity. Ndina vamwe mbuya vangu vaisinditi mazuva ano mukaita zvemusikanzi vaizvi munofa. Isisi kudhara taiti kana taita taingonobaya majekiseni todzokerazve. Saka mazuva ano now dambudziko reinfidelity rinounza zvirwere. Saka uyu atadzirwa uyu dzimwe nguva zvinocomplicata pfungwa dzake zviri kuitika ndeyekuti chirwere hachina kutounzwa here. Zvakamira papi, vanhu vari kuda kutesta. I'm not properly informed, but ndinonzwa madzimai akawanda achiti vamwe vanozokwara nenyaya dzecervical cancer nekuda kwababa vanobuda mpaka kawanda zvoitika over a long time, and then mudzimai uzopedzera affectwa. I think vanoti HPV vanogona kutibetsera kuti saka ndo zvimwe zvinoremera especially kumadzimai kuti zvidzokedzane pazvazviri kuti vanoda kuti imba ichengeteke, but at the same time vari kufunga kuti saka handisati ndatokanganisika here kare zvino kuti ndisakanganisika ndomira here. Vari kuti ndozvinotondiburitsa zvacho izvozvo. Vari kuti ngatizvimirei, vari kuti inini kuti zvifambe ngazvidzoke. Ndangoti ndingoikanda. Pakanaka. Ndibvumireiwo. Ndopaya patachitaura kuti kana munhu asarudza kuti arikuda kugara mumba, handitika wati ndo zvacho zvaunofanira kutarisana nazvo kuti hande ku-HIV test, handitika. And then kana tadaro tomboshandisa here protection, tichiona kuti those are the practical things zvinenge zvaufana kutochidecida iwe, chirega kuita mbwende kana kutya kana kunyara, because upenyu hwako hutori chinyi, hutori important and huri at stake, and upenyu hwevana. Saka pane zvinhu zvinofana kuti panopofana mitemo inotoita kushanduka, kutoti zvinobaba inini ndiona kuti zvichandisunungura kuti foni yenyu yamunogara makaisa mapassword kuisunungura. Ndizvoka ngaigare yakavhurika, indoionawe muchiona that I tell you foni ndo inotanga kurebuild that trust kupfuura zvimwe zvinhu zvese. Foni izvi ine nyaya. Saka iwewe chiziva kuti zvichaita kuti ndisunungukewo ndezvipi, zvichaita kuti ndive ndinofara ndichita rebuild trust, kuda kudzoka kwako kukurumidza kumba, kuda is other transparency methods dzingaitwa, usingaite kuti munhu aite muranda. Alright. No, pakanaka chose. Gono chisa ichishwe. Toda kutenda zvikuru. Saka patanga tiri kubva pakutaura pekuti
chii chingaitwe neakanganisirwa atadzirwa tichiisa chishwe rega titi chimwe chezvinhu pada zvisingabetseri kune akanganisirwa kugadza munhu dare rakadaro rine interrogation necross examination yakadaro yekuti munhu arida kutonzwisisa kuti zvakaitika makatarisa kumadokero here kana kuti kumabvazuva muri kupaona alright iwe wacho uchazoudzwa zvikubetsera uchadumbirwa nazvo uchadumbirwa nazvo hazvizobatsiri manje kukasikamadetails iwewe wakanganisa hongu ruda kuti nyaya zvedu uri kubvuma mhosva yako asi zvimwe zvauchafushunura kana kuti uyo ari kutsvara zvaachaburitsa unoiburitsa rowambira menyu muri kuona warumwa nechekuchera vanga racho harichapori zvokuti chero vanhu ava vauda zofamba pamberi apo sababa namai zvakutodzoka ndezviya zvaakaudzwa kuti saka zvinotokanganisa saka zvakakosha mukuzida kuti tizive chokwadi ngatizive kuti tichichengetedzana mamwe acho zvinonzisiyai peukama ndizvozvo saka muri kupaona saka ndofunga nenyaya yataurwa panapa sinyoro yekuti tataura zvokuti uyu akanganisirwa asi zviri kuzotisvitsa pakuti vari vaviri vanhu ava pari kufanira kutova neopen communication yakatosimba chaizvo chaizvo nekuda kwekuti panyatsa kuonesanwa zvakanaka pachinyatsa kuchivhenekwa kuona kuti takamira sei mukati memuchato wedu pane iburi ripi rapinza mhepo iyi muri kupaona ndo pane zvimwe zvambotaurwa paya pane vhesi randida kuti tingotarise pana vaFiripi chapter 2 inobva yataura panapa Pauro achinyora kuti vatendi kuti zadzikisaiwo mufaro wangu nekuva nemwoyo mumwe chete nerudo rumwe chete muine pfungwa imwe chete nemwoyo mumwe chete musaita chero chinhu zvichibva muchindini zvikanzi asi muchizvidzikisira torai vamwe vakakosha kudarika iyemi torai your spouse akakosha kudarika iwewe musingangotarisi kuma-interests enyu bedzi asi tarisaiwo ma-interests evamwe saka nyaya yema-mutual needs emotional needs ndo imwe yezvinhu zvinofanirwa kuti zvitariswe hongu uyu akanganisa asi panogona nga paine an environment iri kucontributa kuti izvi zvizowanika apa ndibatei zvakanaka sinyoro nemi wadare handisiri kuti izvi zviri kururamisa zvakaipa zvaitwa asi zvakakosha kuongorora kuti tinzwisise munoziva kuti tiri kufomu 2 taitodzidziswa life cycle yemosquito yes handikuti vamosquito kuti tinoda kuti tidzirere hatinoda kupfuya hatinoda kudzipfuya asi toziva kuti kana tichida kuti tibreke cycle toibrekera papo saka apa chatiri kutaura ndechekuti vanhu ngavatogare pasi wotarisa life cycle yemosquito iyi kuti chii chiri kuitika in our relationship paukama hwedu pakuyanana kwedu tinotukana tatukana haadzoki kumba cycle iri kutoitika mangwana acho ouya oti handidi kuvhunza handiti muri kuona unoziva zvawakaita cycle saka toityora nepapapi bhuku robva rataura kuti gonoma pamagadzirisa nyaya bhuku robva rataura kuti mukutadza mukutsamwa regai kutadza uye zuva ngarirege kuwira muchakatsamwidzana hapana here zvinhu zvakadaro nyaya dzimwe dzakasoitika tichangobva kuhondo dzichine zvipfundo mumwoyo muri kuona zvinoita kuti mumwe munhu asvibe mwoyo muri kupaona saka zvinhu zvakawanda hongu akanganisa ndeuyu ndo pane mpudu pazobuda napo yeka mbewa asi pane kwayatobva kwaisirwa utsi dzimwe nguva muri kupaona asi mbudu iri papa imukangofokasa apa bedzapa munogona kurasika kwaiswa utsi
muri kupaona maida kuti igare ichikachidzwa apa motibata kuti hatisiri kuti tiri kupembedza kubuda kwepambudzwa asi toda kuti kunyange mota unotoziva kuti raibva manje rochida nekuti ukarisvina risati rakwana uri kutotanga zvimwe saka zvakakosha kuongorora nekuvheneka tiri pachokwadi chaiko titori soba iwewe hausiwo wakanganisa asi panogona kunga patori nezvimwe zvinogona kunga zvazotipa zvaplaswa zvikabatanidzwa zvazotipa ikorosi neimwe nzira saka izvozvo zvinokosha kuti vanhu vanyatso kutotaurirana nekuti iyi itori problem resolution inotori nemaphases nemastages nemaprinciples uye imi muri vairi pakukanganisira kwataita tiri vairi tinogona kusaiburitsa ikorosi ndo panozoda manje vanotibetsera vanonzi macounselors nekuti vanokwanisa nekuti uyu akangoda kuti ataure ndatokwidza izvo uyu hatinzwanana saka zvochinetsa manje kuti iko mukaitora nyaya iyi hama dzangu muchida kutaura muri moga kana kuti pauya mumwe munhu wamusingarespecte futi handiti muri kuona kuti munhu anosumuka achitaura kuti iko handitaure nehureini aiwa nyaya yacho haibude zvakanyatsokunaka handiti muri kuona zvinenge zvichida kuti mugare pasi mugadziridzwe nyaya dzenyu dziendere mberi zvakanaka izvo zviri kutaurwa izvi kunziko mese matarisa dambudziko muri vaviri vatatu asi iwewe shamwari idishuwa wakasemei pandiri handiti muri kuona shamwari inini ndaigara ndichitaura zvakati nezvakati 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 saka apa pakazofamba zvakati nezvakati saka uri kutaura here kuti zvikadai pamwe asi bhisi pamwe pacho munotosekana muchigadzirisa dambudziko rani dambudziko renyu zvekuti haitururwe haitaurwe ndakanganisirwa uyo achitiko ndiye akatanga hazvigadzirise dambudziko renyu mukati memusha especially kana madhisaidha kuti iko tinoda kuenderera mberi haisi easy decision ningirikiri gono haingotorwiba matoti tinoda kuenderera mberi asi makuchigadzirisa kuti muendere mberi zvakanaka mwari ngakukomborerei akuitirei zvakanaka zviri pere zvimwe zvingaitwe nevaviri ava patiri kuenda kunopendera nyaya yedu zvakanaka zvavangaite vari tu kuti iko nyaya yavo ibude zvakanaka zvavangaite vari tu kunamata pamwe chete kutonamata pamwe chete unozoona kuti paita dambudziko rese iri kaiti satani anoramba achikudhonzerai kure munamato panenge pasisina asi mukatanga kunamata muri pamwe chete mwari anokupai simba zvinobatsira nekuti tiri muhondo huru and kazhinji it's not kuti panobuda munhu panova munhu anofaithful pane zvinoshamisa zvaanonoona kunzou asi ndiyo hondo yeshe yatiri mazuona saka zvinoda kuti vanhu tibatsirane mukunama kuti munhu wendiri kunamata naye my partner anzwe asi kurewesa chaiko pamberi pamwari zvinobatsira. Thank you so much. Ndiri kuda vanhu vaviri vanotaura totanga na sister Nyari tozopedzisirana maichinengo zvamungaite muri vaviri matadzirana. Okay, ndingangotaurawo chimwe chinowanzo kutyiwa nevanhu but chiri very practical. Zvataurwa kunzi panofanira kuwana vanhu vanobatsira. Dzimwe nguva shuwa chiutsi chinenge chawandisa mumba. Sometimes kana waona kuti ndatadzirwa zvakadaro kana kutarisa munhu ari munhu kazvinotokunetsa kuti uone kuti shuwa uyu ndiye murume wangu ende tiri kufanira kutorara mubedroom imwe chete tiri kufanira kutopinda motikari imwe chete chitondosiya vana apa ndinofanira kutopretenda kutoti zvinhu zviri normal kuvana obviously kutopretenda in wisdom of course but uchaona kuti izvozvo zvinotokunetsa kana kuti kana uri murume shuwa sezvambotaura kuti mabudiro aita nyaya dzimwe nguva yabuda ndiwe ndingangoti women's ministries director ndiwe unotungamira madzimai ndiwe uri kutovadzidzisawo kuti musamuke kana zvadai zveda zvokuitikira iwewe woita sei saka dzimwe nguva it's actually safe especially ndingati safe kungopanana mukana wokufema kuenda kwatingati kuma-safe houses maybe murume anogona kuti iyo zvamamushira kuti tisazopa miedzo kuda anogona wamboti vhiki kwapasita Mbira
handiti muchimbotaurirana kuti but iwe unombochifambira unombochifambisa sei wewe musikana wawo chaga kumwe kwakudini mukadzi wachaga kumwe kwakufana kuenda achinatsokufungisisa handiti muchifungisisa muchipiwa rubatsiro pasina chiutsi handiti ende kana zvadaro it's not an unbiblical thing kuti mumboseparata ndofunga tinozvinzwisa kuna 1 Corinthians 7 nomboti kana mukadzi amboseparata nemurume anofana kuzodzoka futi ikoko kureva kuti bhaibheri rinotorecognize kuti dzimwe nguva panaitika separation but paitika separation haizi yekutukana nekuudzana zviri mukati nezviri kunze kwete separation yekuti muri kutoziva kutoti this is separation with the intention to reconcile and tiri paseparation papa tichitsvaga rubatsiro so it's another option iripo yamunogona kuwirana kuti regai timbodai kudai wewe chimbodai ndombosara nevana towirana kuti maybe 2 weeks here maybe 1 month here zvingori practical asi apapa it is something that is monitored nevakuru vedu nemacounselors munhu achitoenda achindoona achindobatsira kuti aongorerwa kuti chiri kumbonyanyonetsa chii chakazosvika kuti usvika apa chii ende mameeting aya atachitaura ayaya ekuti tichionesana pane vamwe vanotibatsira tinotenda chose ndaonange injiniya wangu ane zvangu achida kuti pfungwa yangu ataura nyuma chinenge pfungwa yangu fanana neyatagona gogo asi maybe ndichingotutsira zvangu sezvo mandipa mukana vana mai trick 1 yandingakupai itai kuti vana baba vaende pazvinzvimbo zvavo semaprista zvanetsa zvadii mumba muprista paanodzoka muti takakumirirai mutibetsere tinamati saka ndiri kungodzosera tsvambe kudana baba kana muprista akashayikwa panzvimbo manga muchiti ndiani achagadzisa nyaya kuda ndo yes ora ndachida hangu kuti chimwe chandinoona chinogona kubatsira let's not over involve vanhu vekunze ava kusvika vakutotudza zvekuita kuti murambe kana kuti dzokera kana kuti mbomukaurisa kana kuti mbodini achifunga kuti pane patinoda rubetsero rwevanhu veukama nemacounselors ambotaura but pane pamwe panotongoda vaviri kungotonyatsoita stamina yekuona kuti dambudziko ratinaro ndeiri tabetserwa so tikabetserwa so asi tiri tega tinofunga sei because if we over involve vanhu unopedzisira kuti imwe decision ikuda kufadza saurombe nekuti saurombe unenge wakanyanya kumupa futi too much detailed information kuti murume wangu akazodai gore rakati rikazodai let's not dish out unnecessary information to vanhu vada kutibetsera let's also not over involve them kuti ndo vakutoti tungamirira pesi yekuti chimuramba kana kuti chidzokerana naye ndachiona kunge panokosha zvakare saka gono murikuona nyaya iyi yekuti iko paita disaster iroro musape mukana ndofunga ndozviri kutaura namainjina kuti muchato wenyu uchibvutwa handiti wotorwa wotoendwa nawo handiti muri kuona nehama kana nanatete kana kuti neshamwari wotoenda nawo motovateerera kuti iko saka mati toita sei takutomirira zvichabva kunani kuna tete handiti muri kuona hazvifanirwi kudaro besides kubetserwa nevamwe vanhu vese ndofunga poindi yakakosha yandiri kuona panapa ndeyekutiko imi muri vaviri munotiwo kudini mataurirana kuti kudii zvakakosha mukati meupenyu hanzi zano pangwa uine rako maita gono pakupedzisira taatichida kudai so vana vaMwari hatisi kuda kuti iko programu yefamily matters ipere poita mumwe munhu ari kutaura kuti havasi kuziva zvavari kutaura nekuti iwo uri musituation yacho dzimweni dzenguva hatingakwanise kuziva pazvakanyatsosvika masvikiro azvakaita kwauri asi uri panguva yekuomerwa nguva yekuchema nguva yekutambudzika vamwe zvichiri fresh zvichangoitika musoro uruda kuputika hamene kuti uruda kuita sei mukati meupenyu but tiri kuti mukati mezuva ranhasi wait a bit paita disaster everyone anoda kuve nepfungwa dziri at maximum in terms of decision making saka ngatimirei vana vaMwari but mukati mezuva ranhasi tanga tichida kuti tiite munamato tanga tichida kuti iko pastor vatinamatire pastor Watson Mbiriri vatinamatire mukati mezuva ranhasi but patiri kunamata we are with you mukati mehana dzedu and our message is dambudziko rawapindana naro iri Jehovha anoyambutsa amen Jehovha anoyambutsa ringave dambudziko rekuti ndiwe watadza kumira chaiko nekugadzirisa zvinhu muri idzokedzane ende paJehovha anoyambutsa maybe ndiwe watadzirwa wayanikwa
zvawaitya zvose upenyu hwako hwese has finally happened to you, and you are in deep trouble and depression. Things are not just right. Tiri kuti iko Jehovah anoyambutsa. Kana uripo wakadaro, let's take this moment to pray together. Ngatinamatirei na pastor. Ngatinamatei. Jehovah muri kumusoro kudenga, mbiri nerukudzo tinounza kwamuri Ishe nokuti makafanira kurumbidzwa. Tanga tichitaura pano pamusoro pezvatinosangana nazvo mukati mekurarama nemukati memhuri dzedu. Ishe, imi munoziva zviri mukati mehana dzevana venyu. Pane ari kunzwa seakadengezera rufuse. Mukati memwoyo ari kupiswa. Ari kushaya hope kana kutadza kudya nenyaya iyi. Ishe, tinongokumbira kuti svikaiwo pamusha wakadaro. Svikaiwo mukati meupenyu hwemunhu akadaro. Mubatei neruoko runorerutsa, runounza rudekaro. Regereraiwo Ishe, pane wakakanganisa ari kusvimha misodzi usiku nesikati, achitsvaka kanganwiro pamberi penyu nepamberi pemhuri yake. Pane wakakanganisirwa, vari kutaura kuti handina kumbofungira kuti ndingafe ndakaitirwa zvakadai, asi zvakaitika. Mwari, tinongokumbira kuti naiwo dai mavabatsira mukuremerwa kwavo. Inzwaiwo kuchema nekukumbira kwavo. Nemichato yedu dai ingasimbaradzwa nemi, ingakomberedzwa neruzhowa rwengirozi dzinorinda vatsvene venyu. Taingashuvira kuti misha yedu ingava mienzaniso kunyika yose. Tinokutendai Mwari, tinoda kusiyirawo vana vedu nhaka yekutendeka. Tinongokumbira kuti muve nesu, tiitirei zvakanaka Ishe, takumbira muzita raIshe wedu Jesu Kristu unogara nokusingaperi. Amen. Tinoda kutenda chose. Mwari akukomborerei, Mwari akuitirei zvakanaka paMandara Church, a special Sabbath for the family. Mwari akuitirei zvakanaka. Amen. Amen.